saka mungotangira pakuzviintroducer then muchitaura nhau yacho. Sezvo tambotaura pai tinokukwazai mhuri yeZimbabwe taita urombo rakanaka kusangana neveDreamers Media vari kusumudzira kubuda kwemashoko ebudiriro nezvinoitwa mukati menharaunda. Zita rangu zvakare ndonzi Muzvinafundo Wellington Gadzikwa kana kuti Mukanya ukachina mhora. Takatarisa tichipinda mukati nyaya yedu dzesocial media tinoona kuti kare sekutaura kwavaita kwakuine maredhiyo kwakuine matv aitoti unotoona uri mumba, asi zvinezvi kwane dande mutande reindaneti raita kuti vanhu vakwanise kuita mabasa vafambise mashoko nenzira dzakasiyana siyana uye paripotyo ipapo zvokuti kanzi kune nhamo kana kune zviri kuitikana mutaundi vanogona kungotora nemafoni avo vachitoisa paindaneti zvozara nyika yese. Asi tinoona sekuti zvazvongoti munhu wese ane foni akungotora. Zvimwe zvacho zvine zvakanaka kana zvichitorwa nevakadzidzira basa, asi zvimwe zvacho zvisina kunaka nekuti tichaona kuti panogona kuti kwatsaona kana muna Bulawayo Road toona kuti mumwe munhu akutotora ropa, vanhu vachibuda ropa kana vanhu vachikuwara, uye vanofanira kuziviswa vasati vaziviswa, zvinova zvinoita kuti vanhu zvivhundutsire nyika. Uye zvimwe zvine zvipidigurwa vamwe vachiseka zvisingasekese, vamwe vachingobudisa zvakawanda. Saka social media pari zvino chinhu chine simba rekutokudubura kana hurumende inotokutuka nesocial media, nekuti kune dzimwe nyika kwekuti vanhu vakangotora zvinhu zvazvichiitika kati one zvikuita vanhu mukava nezhowezha mukaita mvongomupopoto, vanhu vakapinda munzira vachiratidzira, vamwe vakashatirwa zvikakonzera kuti pave nematambudziko. Saka tinoona kuti social media takachitarisa chinhu ichi hachina kushata, chinhu chese hachina kumboshata, asi kuti chinofanira kunge chine mashandisirwo achinoita. Asi kuti chacho kungoti munhu wese anokwanisa kutora mapikicha kana mavidhiyo akungotora achingomwaya kwese. Zvimwe zvacho zvinenge zviri nhema chaidzo dzakakwana kuti vanhu vanogona kunyepera kunge pakati pari kutsva, vototora vokanda, kana kuti vanhu vanogara pasi vobika zano ravo votogadzira ari manyepo, kana kuti imwe inonzi fake news dzenhema dzinenge dzagadzirwa nevanhu, kana kuti mavidhiyo anotorwa nachimwe chidimbu chorega kutorwa oenda mumishini yavanobika nayo vobika vachinyora mazita, kana kutora musoro wemunhu vobvisa voisa musoro wemumwe munhu vobva vaisa izwi rakaitaura inonziyo voice cloning, motofunga kuti munhu iyoyo ndiye. Chimwe chinogona kunzi chaitika kwakati kusiriko, asi kune nyanzvi dzinogona kuona kuti ndizvo here kuti pikicha yakatorwa masikati here, pikicha yakatorwa kunzvimbo yakati here, mashoko ari kubuda pamawezi ndiwo chaiwo here. Izvi zvinenge zvaakuda nyanzvi dzakaita sesu nevakadzidzira basa kuti vatanga vaita inonzi verify, kutanga kuongorora kuti ndizvo here. Saka tiri kuti social media hazvifanira kunge zviri mumaoko evanhu vasina kuzvidzidzira kana vachitaura zvinhu zvenhau, asi nenyaya yekuti inonzi social media inenge ichingoti munhu wese anongoita. Saka muno muZimbabwe mune inonzi Cyber Security Act yakatoiswa mutemo kuti ukaona zvinhu ukangozvimwaya pese zvikanonzi inhema unotosungwa ukapita mutrongo. Mumwe munhu anogona kutora bhizinesi remumwe munhu otanga kuita manyimbo pamusoro paro, roshaya macustomers atouraya munhu. Mumwe anogona kuti anga achidana nemumwe munhu vorambana obva atanga kuisa zvinhu zvavaimbotaurirana zvezve mumafoni mavo, otanga kumwaya achitenderedza mawhatsapp group. Saka zvine njodzi kana information ikanga yapinda mumaoko akashata. Saka social media chinhu chinogona kutozivisawo nyika kunzi kwakati kune dambudziko rakati, kwakati kwaita mafashamo, musafamba nekwakati, zvakadai zvakadai. Zvimwe zvine zviri chokwadi, asi ndo zvitikwe nenyanzvi nevanhu vakazvidzidzira, nekuti vamwe vanogona kutonyepera vanhu votomhanya vobva netsekana kana inonzi voitoita panic, votomhanya vozoona kuti tangaita sei takati chinyeperwa. Vanhu vanogona kuti mhanyai muone zvinezvi Reserve Bank raakutotsva. Munhu anenge atora picha yeReserve Bank oita zvaanoita reta kunge raakutotsva, vanhu votomhanya kotona hapana zvinenge zviripo. Saka social media chinhu chakaita sebanga rinocheka kwese, rinogona kushandiswa zvakanaka, rinoshandiswawo zvakashata.
asi chinhu chine simba. Saka muchiona hurumende nematongerwo wenyika vachinyaya kuchema nekuti unogona kutorwa vhidhiyo kana kubika mavhidhiyo anokuratidza kuti anoita kuti uzodyiwa nemumwe kana wonzi ndiye anga achiraura hove kana ndiye anga achikukuzva hove kana ndiye anga aita zvakati, zvinogona kusvibisa masita evamwe vanhu. Saka nekufamba kwenguva nyika dzakawanda dzakuisa mitemo yekuti social media ingashandiswa sei, nekuti vanhu zviro zvamagara munyika pane vanhu vane hunhu hwakashata nevanhu vane hunhu hwakanaka. Saka munhu ane hunhu hwakashata akangoona zvinhu zvezve anogona kutogadzira kubika zvinhu manyepo, uye aine chinangwa chekuda kutosvibisa kana chinangwa chekuda kupinigudza chokwadi kuti chisave chokwadi, kana kuti anyepere vanhu zvotaka kutenderera. Panogona kunge pari paFacebook, panogona kunge pari paTwitter, panogona kunge pari paWhatsApp zvotendera. Saka vanhu vazhinji vane kunetsekana nekusavimbika nenyaya dzesocial media. Kazhinji zvinenge zvingotaurwa nevanhu vanozoda kuti zvatanzwa izvi ndizvo here, regai timboona kuti zvabuda here pamainstream media, yatinzwa zvabuda here muNewsday, zvabuda here mukana munana ZBC, vanenge vada kuona kuti vachikombeya kuti izvi ndizvozvo. Saka nekufamba kwenguva tinokurudzira inonzi media literacy, yekudzidziswa kwenyika yose kuti kana masangana nezvinhu zvakaita sei munoita sei. Asi hatikurudzire kuti chawangosangana nacho wongobva wongopasira obva wakurumidza kumwaya. Imbozeya kuti chinhu chandapuwa ichi ndapirwei nani kuti ndiita sei, munhu iyeye achabhenefita chipa chinhu ichi. Ukazvibvunza mibvunzo iyoyo zvinoita kuti usakurumidza hana yekuda kukanda zvinhu zvawanzwa, nekuti zvimwe zvacho zvinokupinza mujeri, zvinokusungisa nemutemo iwe uchifunga kuti ndachingotamba hangu. Saka social media chinji kuramba chichinja nekuti mafoni ari kugadzirwa, mamwe akukwanisa kutora mapikicha akawanda, mamwe akutora mapikicha akanaka, mamwe anotora mavhidhiyo, vamwe vanenge vane madande mutande vanototi vachitotora chichitomwaya kudaro. Saka tinofanira kudzidzisa kuti chinangwa chandapirwa meseji ndei, kana pane zvanga zvikamboitika pamashura pekunzi vanhu vakanzi hurumende yakataiwa fambe henyu muita sei hapana chinoitika endai kumabasa. Vanhu vakatya kuenda kumabasa nekuti kumashuro kwakamboitika nyaya yekuti zvachiitika kupfurwa kwevanhu mutaundi nemamwe mamhirizhonga vanhu vachirohwa zvaitoitika pachokwadi, asi social media yaitora ita sei ichitopa vanhu vachitoona kuti handizvo zvikutoitika, vanhu vatoona zvimwe zvazviri chokwadi. Saka vanhu vane dambudziko rekuti voregera here kuteera zvesocial media kana kuti voteerera, nekuti zvimwe zvazvinenge zviri zvechokwadi. Saka nekuti hurumende pasi rose dzine chinangwa chekuda kuona kuti information yafamba sei. Saka muchiona kuti muno muZimbabwe mune mitemo yakawanda na Broadcasting Act, ana mitemo yakati wanda na Censorship Act, yana posa nanani inoda kuti igadzirise kuti information ingafambe sei, nekuti information hapana bumburo remutemo rinombonyora kuti media ichanga ine masimba 1 2 kusvika ku20, asi media ine masimba ekuchinja kala yenyika, ine masimba ekusandurudza zvinhu, ine masimba ekutoti mutotanga hovhiyo izvo zvino mune munyika. Saka hurumende pasi rose dzeda kuona kuti vanhu havasi kuona information iri wrong, nekuti panogona kunzi vanhu vachinzi inwai mapiritsi akati, vamwe social media vogadzira utuntu kwakunzi aiwa musanwe mapiritsi. Vamwe aya vanongofunga kuti zvinongobuda mumasocial media ndezvichokwadi vanogona kuregera kutonwa mapiritsi votoramba votorwara kana kutokanganisika. Saka tichiti isusu media ine mitemo yakawanda inenge ichingoiswa nekuti government ine interest yoda kucontrol information, kuti pane zvimwe zvaunoti izvi ndezvenational security hazvifaniri kubuda. Chinogona kunge chiri chokwadi asi hachifaniri kuti chiudzwa nekuti chinogona kukanganisa magariro evanhu chogozera mvunga mupopoto. Saka muchiona mitemo ichiramba ichingoiswa, saka tinokurudzira kuti pasocial media pave nerudzidziso, nekuti kune vamwe vari kumaruzevha, kune vamwe vari vheri mutaundi munomu. Tingofunga kuti pamwe vari kumaruva ndo vakapusa, vakuruma vakatongwara nekuti vakaona chinhu chavasati vamboona vanotanga kuti gati mbonobvunza kwaSabhuku kana kuti kwakanzera kuti zvingave chokwadi here, vanonoka kuhakira. Kwozoitawo mamwe vari mutaundi vanongoti chero chavanzi vangoti ndicho
kana kuti ndapuwa na pastor wangu kuti ndicho, ndapuwa nemukoma wangu ndicho, vanopedzera vakutera mashoko anogona kuvakanganisa. Saka titi social media chinhu chikuramba chichichinja, asi chinhu chine simba rekuti chinogona kutochinja nyika, chinogona kutokonzera hondo, chinogona kukonzera kana chimurenga. Tine zvimurenga zvekutanga kozoita chanambuyani handashiyashi, toita ichi chedu chemahovheti atinawe, kozoita chehondo yeminda, kunogona chimurenga chechina chinenge chakonzerwa nesocial media mukaita kusagadzikana. Saka ipapo panda kuti parambe pachionekwa, asi social media ine simba munyika, even kuna na America, kuna nani, kune dzimwe dzepasi rose, dzimwe nyika dzakasana China nedzimwe dzotone mutemo kuti azitenderi social media dzinotoregulate kuti zvinodai. Saka ndoona kuti social media chinhu chatakuzotogara nacho, chinhu chinobatsira, nekuti government pachayo kana ichida kutoti spread information inogona kutoshandisawo social media. Ukoona panana ZBC pananani vane anonzi ma social media handles, pekuti bhora ritotambwa kana dzimwe news dzinonzi breaking news dzedze, vanoti katobuda ukanda pamahandle paya. Saka tindofanira kuona kuti news dzatiri kuona neinformation yatiri kuona iri kubva here kune vanhu vanotarisirwa kunzi vataure chokwadi, uye vanhu vanozoti mangwana kana vakurisa zvinhu tozovati titsanangurirei kuti havamaiti kudii. Asi vamwewo zvavo vanongotora zvimwe zvavo zvinosuwisa kuti bhazi radonha, vamwe vari kutosecha homwe dzevanhu nemabhegi mune ropa, vamwe vari kutotora mapicture kana musoro wadambuka waisawo vakutora mavidhiyo vachisipirira, zvekuti zvinogona kuvhundutsa vanhu kurovesa hana.